Alright, tinokugamuchirai vadiwa vatari pachirongwa chedu chatinenge tichida kuti tikurudzirane kuti tidzidze shoko raMwari nekuti tivandudzike panyaya dzezvemweya kuitira ramangwana roupenyu hwedu kana tichinge tazofa. Saka nhasi toda kuti timbodzidza. I remember pama previous topics atakamboita, pamwe kuda makamaona kana kuti hamusati mamaona, takambotaura nezverova makuva, tikataura nezvemadzinza, nezvemutupo, pakataurwa nezveprayer, pakataurwa matopics akawanda. Kana vanenge vasina kumaona vanogona kuramba vachingotarisa pachannel ipapa vanomaona mamwe mavideos akaitwa. Saka nhasi ndikuda kuti timbodzidza nezvemweya yetsvina kana kuti timbodzidza nezvemadhimoni, because previously takambotaura takataura nezvemashavi, tikataura nezvakawanda wanda. Patoda kuti timbodhila nemadhimoni specifically, timboziva kuti chinombonzi madhimoni chii, because tiri kuona zvinhu zviri kuti affect mukati mekurarama kwedu on a day to day basis. Tiri kusangana nemaissues iwaya achiaffecta vanhu. Dzimwe nguva vanhu vanogona kutadza kunzwisisa kuti voita sei kana kuti zvoita sei kana vachinge vasangana nemasituations akaita seiwaya. Saka toda kuti titange kudefina kuti chii chinombonzi dhimoni. Ndo chinhu chekutanga, chii chinombonzi dhimoni kana kuti chii chinombonzi mweya wetsvina kana kuti mweya yetsvina. Chii chinombori chii, toda kuti tidefine. Saka tichange tichibatsirwa nebhaibheri redu tichiverenga tichiona kuti chii, tichidzidzisana. Saka tichatanga kuenda kuna Revelations kana kuti kuna zvakazarurwa. I think tichatarisa zvakazarurwa chapter 12. Ndichaiverenga kushona zvangu kuti ite seinojeka. Ndichaiverenga kubva pavhesi 7 kusvika pavhesi 9 kuna zvakazarurwa ikoko ititsanangurire. Asi ndichangoitorera zvangu padumbu kuti ibuditse pfungwa dzangu. Inoti zvino kurwa kukavapo kudenga. Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Nditi pataurwa kunzi shato zvichireva Satani. Akarwa naMikaeri kudenga. Shato ikarwawo nevatumwa vayo. Vakasakunda nenzvimbo yavo ikasazowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yakare inonzi Dhiabhorosi naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete. Saka chinhu chekutanga chatiri kutanga kuona ndechekuti madhimoni, they were former angels, akambenge ari maangels, ari kudenga. Zvakaitika ndezvakaitika, ndobva kwaitika hondo, ndobva akandirwa pasi. Saka chinhu chekutanga ndechekuziva kuti madhimoni tinawo pano pasi, mweya yetsvina tinayo pano pasi. Ende mweya yetsvina yakadonhedzwa pamwe chete naSatani. Ende mweya yetsvina yakadonhedzwa kudenga nekuti yakanga ichibatirana naSatani pakurwisa Mwari. Saka mweya yetsvina inoshanda kusevha Satani. So whatever purpose inoitwa nemweya yetsvina inoita ichiitira master wayo anova ndiye Satani. Saka nechirungu tingati madhimoni ma-spiritual beings. Madhimoni, these are spiritual beings. Nekuti tine zvinhu zvatinoona physically, tine zvinhu futi zviriko spiritually. Tine vanhu vatinoona physically, kune futi vamwe vanhu variko futi spiritually. Saka tine maangels ari kudenga, madhimoni ari pano pasi. Asi madhimoni nemaangels vakanga vari musemu mupanda. Difference yacho ndeye wavari kushandira newavari kuseva nepurpose yavari kuita. I think ipapo ndadefina chinhu chinonzi dhimoni kana chinhu chinonzi mweya yetsvina nekwachinowanikwa futi chiri pano pasi. Amen. Toda kuti tiende mberi titsanangure futi chimwe chinhu. Toda kuti titsvage kuti chinombonzi purpose inodiwa kana kuti purpose yedhimoni muupenyu hwevanhu ndeyei. Chii chinotsvagwa nedhimoni? Because toda kuti tizvizive izvozvo kuti dhimoni kana richiuya muupenyu hwangu rinenge richidei. It's not a matter kungoti munhu anongopozeswa nedhimonika for no good reason. Why richipozesa munhu kana kuti why richizouya pakusvikogara pamutumbi wemunhu. Toda kuti tizvitsanangure izvozvo zvigotibatsira, because chikuru ndechekuti tigone kudzidza maringe nezvemweya iyoyi tiinzwisise. Saka toda kuti tivhure kuna John. Inonyanya kuzikanwa zvakanyanya nevanhu. John 10 pavhesi 10 inonyanya kuzikanwa zvakanyanya nevanhu. Toda kuti tiiverenge tinzwe kuti iri kuti kudii. Inotiyo mbavha
inongovuya kuti ibe nokuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti muve noupenyu, muve noupenyu. Alright, ndo zvikutora shoko raMwari. Saka zviri kutaurwa kunzi Satani anouya kuzoba, kuuraya nekuparadza. Purpose ya Satani ndo purpose yemadhimoni. Saka chinovingwa nedhimoni muupenyu hwemunhu kuba chii? Zvinhu zvaakapuwa naMwari. Unogona kunge wakapuwa utano, unogona kunge wakapuwa marriage, unogona kunge wakapuwa vana. Zvese zvawakapuwa naMwari pachena ndo zvinouya kuti zvisikotorwa naSatani. Saka whenever kana munhu akange apozeswa nedhimoni, chariri kuda rine zvarinoda kutora paari. Ndo chinhu chekutanga. Rikatadza kutora kunova ndiwo kuba, rinouraya chiripo. Umwe munhu anenge akapuwa ministry yekuti aparidze, anogona kusvikowisirwa muchihure. Ministry yayobva yatadza kuflorisha mukati meupenyu hwake. Saka muri kuona zvazvaita, aurayirwa chinhu changa chigona kumuvandudza. Rinogona kuuya kusvikouraya bhizinesi rako raunga uchigona kusapota naro mhuri yako, kuti iwo ugozotuka Mwari. Rauraya. Muri kuona? Kana richinge rapedza kuuraya, rochizoparadza, because charinoda ndechekuti mweya wako ugozoenda kuna Satani. Kana uchinge waenda kuna Satani, mweya iwoyo wafanana nemweya waita nemweya waparadzwa. Saka ndeimwe yemapurposes anovingwa nemweya yetsvina iwayo. Toda kuti tiende futi pana Matthew chapter 9 pavhesi 33. Timbonzwa kuti Matthew chapter 9 pavhesi 33 iri kutaura chii. But tichienda ipapo tichivhura pana Matthew chapter 9 pavhesi ya 33, tinoona kuti imwe yemapurposes anovingira mweya yetsvina ndeye kulimita, to limit someone. Saka regai tinzwe kuti iri kuti kudii panapa. Matthew 9 pavhesi 33 inoti, mweya wakaipa wakati wabuditswa mumbeveve ikataura, vanhu vazhinji vakashamiswa kuti hakuna kumboonekwa zvakadai pakati pavaIsraeri. Muri kuona kuti mweya wetsvina pawakanga uri mumunhu uyu akaita mbeveve, akatadza kutaura. Saka chakanga chakavingwa nemweya wetsvina kwaiva kuti munhu asataure. So that was a limitation yakanga yatumirwa mweya wetsvina. Chaukanga wakagarira kwaida kuti munhu asataure chete. Muri kuona? Saka pakazobviswa mweya wetsvina, munhu akabva atanga kutaura. Saka unogona kuunzirwa mweya wetsvina, unogona kukulimitira. Purpose yawo inenge iri yekulimita. Ndezvimwe zvinovingwa nemweya wetsvina. Unogona kuonekwa kuti you are intelligent enough zvekuti unogona kuzobudirira ukaita mari ukasimudza dzinza rese. Saka mweya wetsvina unouya wosvikolimita paeducation yako, unogona kulimita kuti ushaye basa, unogona kulimita maareas akawanda eupenyu hwemunhu. Saka unogona kuuya kusvikokulimita pane zvinhu zvaungofanira kunge uchiita. Kana uchinge wasungwa iwewe, walimitirwa pazvinhu zvako, it means kuti you are no longer operating to full capacity sekudiwa kunenge kuchiitwa naMwari. Muri kuona purpose inenge yavingwa naSatani. Saka unogona kunzi usaone, chauri kutadzisa kuonekwa, chauri kunzi usaone, uri kutadzisirwa zvinhu zvakasiyana siyana. Alright, tinokutendai nekuteerera.